mesa zvakare mangwanani ano, wherever you are, kamuri kuwatcha muri in different places, mangwanani ano Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei. Tine shoko randoda kusimbisana nemi minutes asingapfuuri 25 apamberi pedu tikurumidze kushumira, Mwari vagotiitira zvakanaka. Ndinoziva nguva yatiri, a lot of people have questions kuti Mwari munotirangarira rini, muri kupi, zvinosvika rini, ko zvazodai sei. Regai nditaurire chechi nditi Mwari havana kunyarara. God is speaking. If you want to hear God speaking, open your Bible. The moment you open your Bible, you begin to see and hear God speaking, God talking to us. Saka, nothing new under the sun, because the word of God. Rine zvinhu zvose even zviri kuitika pano. Now, panoitika zvese zviri kufamba panyika, church haifanyi kupera tariro, because church yakaziviswa zvinhu zvikari mushoko raMwari. Saka inguva yekuti church ive strong pakutenda, ive strong pafaith, ive strong pachinamato. Ndoda kuti nhasi nditaure pamuri musoro wenyaya wandapa wandiri kuti a believer in God's mind, a believer in the mind of God, mutendi ari mupfungwa dzaMwari. Church, ndoda kuti muzive chinhu ichi kuti Mwari mupfungwa mavo vane vatendi vavanotarisira, vanoti kana vakaona panyika vanoti uyu ndiye mutendi ari mumind yangu, the ideal believer in God's mind. Saka ndichataura zvishomanene Mwari vekudenga vachitibatsira. Let us go quickly tiende mushoko raMwari, book raMatthew chapter number 16 from verse number 13. I shall read Matthew chapter 16 verse number 13. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah, or one of the prophets." Verse 13. "But what about you?" he asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Christ, the Son of the living God." And verse number 17. Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by men, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it." Hallelujah. Chakutanga chanoda kuti zive church ndechekuti a believer in the mind of God is built on Christ the rock. A believer in God's mind is built on Christ the rock. Mutendi ari mupfungwa dzaMwari, mutendi akavakirwa pana Kristu, padombo rinonzi Kristu. Now, Jesu panapa ari kufamba nevadzidzi vake. Asvika pane imwe nzvimbo anovabvunza, anoti, "Wadikani vanhu vachindiona vanomboti ndiri ani? Vanhu vachiona mwanakomana womunhu vanoti ndiri ani?" Vadzidzi vakamupindura vakati, "Vamwe vanoti muri Johani Mubhabhatidzi, vamwe vanokuti muri Jeremiya, vamwe vanokuti muri Elijah, vamwe vanotiwo muri muprofita." Jesu ndokuti, "Alright, ndanzwa zvinotaurwa navanhu, but imimi vadzidzi vangu muchindiona munonditi ndiri ani?" Peter ndopa akasimuka anoti, "You are Christ, the Son of God." Muri Kristu imimi, mwanakomana waMwari. Jesu ndopa anoti kuna Peter, "Peter, nyama neropa hazvina kukuzarurira, hazvina kukuzivisa chinhu ichi, asi Baba vangu vari kudenga ndivo vakutaurira." Ndoda mazwi aya Jesu anoti pamusoro peruware urwu rwavataura iwe kuti, pamusoro pedombo iri, pamusoro pe-this rock, pavataura iwe Peter, ndichavaka kereke yangu, masiwo eHadesi haagoni kuizungunusa. Now, Mwari vachitarisa wavanoti mutendi chaiye chaiye, munhu akavakwa pana Kristu,
ane faith yakavakwa pana Kristu Jesu. Vanamai navanababa panyika yavapenyu patiri, kutenda kwedu ngakuvakwe pana Kristu. Faith yedu ngaivakwe pana Kristu weNazareta. Ndiye dombo rakale kale. The moment yaunoisa focus pana Kristu, yaunoisa kutenda kwako pana Kristu, mwari vanofara newe. Mwari vanoti uyu ndiye mKristu. Tina vanhu vakawanda nasi vanovakira faith dzavo pavanhu. Tina vanhu vakawanda nasi vasingagoni nemazita evafundisi vavo, vasingagoni nemazita evaprofita avo, vasingagoni nemazita evaapostoli avo. But Jesu anoti kereke ndiri kuivaka paruware urwu. Anoti upon this rock I will build my church. Church regai kutaurirei panguva yakaita seino, visa maziso ako kuvanhu utarise padombo rinonzi Kristu. Visa kutenda kwako muvanhu utarise padombo panonzi Kristu. The moment yaunovaka faith yako pana Kristu, wava mutende ari mumind yaMwari. Ndine church iri kundidzwa mangwanani. Ndava kana ukavakwa pana Kristu, you are not moved. Ukavereka Bible Matthew chapter number 7 verse number 26 ushenda, uchaona Jesu achitaura achiticha anoti uyo anoteerera izwi rangu, uyo anonditenda, uyo akandigamuchira akanditenda, anoteerera mashoko andiri kutaura, unofanana nemuvaki nabuilder akachenjera. Hallelujah. Akavaka imba yake paruware. Jesu anoti anoteerera izwi raKristu iri, anonditenda, akafanana nemuvaki nabuilder akavaka imba yake padombo paruware. Hanzi naJesu mhepo yakati yauya, mafungu akati auya, akaedza kusheka imba iyoyo. Imba yakavakwa paruware hanzi haina kudonha, nemhaka yei yakavakirwa paruware. Praise the name of the living God. Bible inozoti asi uyo asingateereri mazwi aya, uyo ane faith isina kubatira pana Kristu, akafanana nemuvaki akavaka imba mujecha. Mhepo painouya, mvura painouya, mafungu paanosimuka, hanzi imba yakavakwa mujecha inodonha. Ndine chechi iri kundinzwa. Now, kana faith yako yakavakwa pana Kristu, mhepo ngaiuye hayo, but ucharamba wakamira kusvikira kumagumo. Kana kutenda kwako kwakavakirwa pana Kristu, hapana mhepo inokuzungunusa, hapana nzara inokuzungunusa, hapana hondo inokuzungunusa, hapana chirwere chinokusheka, hapana hondo ingasheka life yako. Why? Wakavakirwa pana Kristu. Ndiudzire munhu ari padhuze kuti makavakirwa panani. Hallelujah, Church of God. Makavakirwa panani. Kana kutenda kwako kwakavakwa pana Kristu. Hallelujah. Hakuna masiwe adesi angazungunusa chechi. Ndava tiri kutaura chechi, hatisi kutaura mudhuri, hatisi kutaura structure, tiri kutaura a believer, tiri kutaura a person. Ndava Bible inoti imimi miviri yenyu yava temberi yaKristu. No, patiri kuti church tiri kutaura an individual believer, tiri kutaura iwe uri kundinzwa wakanditeerera. No, kana church inonzi iwe ikavakirwa pana Kristu, haizungunuswi, haishekeki, hapana chinoimuva. Saka mangwanani ano Mwari vari kudenga vari kutsvaga church isingamuviwi nemasituations, vari kutsvaga church inoramba yakamira, kunyange mhepo ikauya inoramba yakamira church. Ndava payakavakirwa pacho. Hallelujah. Yakavakirwa padombo rinonzi Kristu. Visa meso ako kuvanhu, visa meso ako kuvanhu, utarise kudombo, utarise pana Kristu. Kana kutenda kwako kukaenda pana Kristu, unoramba wakamira. Asi vanhu vanovaka faith yavo pavanhu ndo vari kuvakira pajecha. Faith yako kana ukaivakira pavanhu, wavaka pajecha. Nguva inopera simba vanhu, newe unoperawo simba. Nguva inodonha vanhu, newe unodonha. Ndava vanga vakabatira vanhu. Paunonamata uchiuya kuchechi, faith yako ngaibatire pana Mwari, ngairegedze kubatira pana pastor, ngairegedze kubatira pana prophet, ngairegedze kubatira pana apostle, ngairegedze kubatira pashamwari. Faith yako ngaibatire pana Kristu. Ndava vanhu vanoshanduka, vanhu vanodonha, vanhu vanopera simba, vanhu vanoora moyo, asi Kristu anoramba akamira. Saka in the mind of God, anonzi mutendi neane faith yakavakirwa pana Kristu. Number 2, a
A believer in God's mind is victorious. Hallelujah. A believer in God's mind is victorious. Okay, Romans chapter number 8. Romans chapter number 8. Verse number 31. Romans chapter number 8, verse number 31. Panemas aripo. I don't like it. Verse number 31. I shall read. What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? If God is for us, who can be against us? Remember verse number 34. Who is he that condemns? Christ Jesus, who died. More than that, who was raised to life, is at the right hand of God, and is also interceding for us. Verse 35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? Chii chingatiparadzanis. Now, pandavarenga pada pari kunzi ipo kana Mwari vari kurutivi rwedu ndiani angatirwisa. Rekantaurire church nhasi nditi we have heavenly backup. We have heavenly backup. God is begging us. God is begging us. Denga riri kuti support. Mwari vakatitsikira. Kana ukatsikirwa naMwari apana anogona kurwa newe akakugona. Kana ukasupportwa naMwari apana hondo inokusheka ikakugona. Kana ukasupportwa naMwari apana mamhepo anorwa newe akakugona. Ndoda kutaura mutenda ari kudidzwa nhasi. Bhaibheri riri kuti kana Mwari ari kurutivi rwedu ndianiko anotirwisa? Hakuna. Roenderera mberi roti ndianiko achatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Inzara here, kwete. Ihondo here, kwete. Chirwere here, kwete. Matambudziko here, kwete. Noti paizvi zvose izvi we are more than conquerors. In other words, pazvinhu zvose izvi tinobuda tiri vakundi. Now, a church in God's mind is victorious. Kukunda kwedu kuri mumaoko aMwari. Kukunda kwedu kuri munyasha dzaMwari. Kukunda kwedu kuri kuna Kristu. Now, apana hondo dzingarongwa nevakaipa kuzosheka vatendi dzikavagona. Why? Vatendi vari kusupportwa nedenga. Ndiri kudeclare mangwanani ano, Mwari ngaakusupport, Mwari ngaakusupport, Mwari ngaakutsigire, Mwari ngaakutsigire, Mwari ngaamire newe. Kana Mwari vakamira newe hakuna anogona kurwa newe. Kana Mwari akamira newe hakuna chinogona kukusheka. Kunyange mhepo ikasimuka unoramba wakamira semuzamba wenyu. Praise the name of the living God. Panguva yakaita seino vatendi ngavasimbe. In such a time as this, vatendi ngavasimbe, because vane backup yedenga. Rega nditaure ndakamira pana pandakagara pandakagara nditi une backup yedenga. Kana Mwari vari kurutivi rwako ndiani angakurwisa? Chii chingatiparadzanisa nerudo rwuri muna Kristu Jesu? Hallelujah. Matambudziko here kwete, inzara here kwete, inhamo here kwete, chii hapana pazvinhu zvose. Tiri vakundi nekupfurikisa. Let me tell you, you are a victor. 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 Hakuna chicharwa newe chikakugona, because uri mwana waMwari. Uri kusupportwa nedenga. Uri kusupportwa nedenga. Kunyange ukapinda mumoto unobuda. Kunyange ukapinda mugova unobuda. Kunyange ukanzi navanhu zvapera vanokuona uchibuda. Kunyange vanhu vakati hapana kwachaenda vanokuona uchisimuka, because wakasupportwa nedenga. Come on, udza munhu ari padhuze uti denga rakakusupporta, denga riri kutsigira. Vana mai navana baba, paunofamba mangwanani ziva chinhu ichi, Mwari vari kukusupporta. Mwari vari kusupporta vana vako, Mwari vari kusupporta murume wako, Mwari vari kutsigira imba yako, Mwari vari kutsigira vabereki vako, Mwari vari kutsigira chose chechikuita newe, because uri mwana waMwari. You are a victor. Praise the name of the living God. Kana vari kurutivi rweMwari tinobuda tiri masurvivors. Ndiri kudeclare panguva iri kufamba mhepo yechirwere chiri kutendera panyika, vaKristu vachabuda vari vakundi. VaKristu vachabuda vari vakundi, uye hapana chinovamuvha, hapana chinovasairira panyasha, hapana chinovabvisa panyasha, nekuti vari kusupportwa naMwari. Vari kusupportwa naMwari. Ukaverenga pandaverenga pandinakidza panoti Kristu uyu
is even interceding for us. Hallelujah. We have a powerful intercessor. We have Christ, a powerful intercessor. Intercessor vasingakotsire, intercessor vasingarari hope, intercessor vasingashanyirwendo, intercessor vanoramba varipo. Namba ya Kristu inoramba iri available for you. The moment you call him, unomuona achikupindura. Bible rikuti he is interceding for us. We have a powerful intercessor. Arikurutirwa Baba. Doing what? Interceding for the church. Come on. Kana Kristu achindinamatira. Hallelujah. Apana chinondimeta, apana chinondikanganisa, apana chinorwara nechikandikona, because I have a powerful intercessor who is praying for me. Saka Paul anoti kana Kristu ari kurutiwe weka, ndiani kwa angatirwisa, chii chingatibvisa pana Kristu. Tina intercessor ari kunamata. Again, the church has, we have a powerful intercessor. Uyu intercessor uimanjwe ane rudo. Intercessor uimanjwe ndiye akatifira pamuchinjikwa. Intercessor uimanjwe anoramba achitinamatira, anoramba ainesu, anoramba achigomerera achitinamatira. Is a powerful intercessor. Vanamai navana baba, Kristu ari kutinamatira, Kristu ari kuinasida, ari kuti church ngairambe yakamira, church ngaisazungunuswa pazvinhu zvose zvinofamba panyika. Church icharamba ine simba. Right now, chiparidza kudai zvimwe zvose zvingamira, asi church haisikumira. Church haimiri. Church is unstoppable. Church is unstoppable. Church is unshakable. Church is unmovable. Church ine simba. Pandiri kuti church ndiri kutaura iwe. You are unshakable. You are unmovable. You are powerful. You are strong. Why? Wakavakirwa pana Kristu the rock. Mepo ngaiwe iso atizungunuswi, because takavakirwa padombo. Kunyangwe vanhu vakauya vakakurejecta, vanhu vakakuramba, because vanhu vane tsika yekurejecta vanhu. Kunyangwe vakakuramba iwe usanetseka, because wakavakwa pana Kristu the rock anokuda. Ucharamba wakamira, vachakuona uchiflourisha even in the midst of adversity. Vachakuona uchisimukira even in the midst of chaos. Vachakuona uchibudirira even in the midst of storms. Unorarama. Why? Wakavakwa pana Kristu. You are a victor. You are a conqueror. You are a champion. You are a warrior. Apana mamepo anokuwisira pasi. Akuna demoni rinokuwisira pasi. Akuna varoi vanokuwisira pasi. Wakavakwa pana Kristu. You are a victor. You have a powerful intercessor praying for you. Ndosaka muimbu oti una vanhu vako Mwari, kunyangwe vakapiswa nemoto unovachengeta. Mwari una vanhu vake, kunyangwe tikapinda mumoto tinochengetwa, tikapinda mumvura tinobuda. Rega nditaurire nyika, ukandiona ndiri mumvura rega kuseka, ndinobuda. Ukandiona ndiri mumoto rega kuseka, ndiri kubuda. Ukandiona zviita sekunge hazvina kumira mushe rega ukoni kuluta, ndinobuda, because ndakavakirwa paruware runonzi Kristu. Praise the name of the living God. Number 3, a believer in God's mind gets empowerment from above. A believer in God's mind is empowered from above. Mutendi ari mfungwa dzamuna anosimbiswa nedenga. Ngaverenga Philip chapter number 4 verse number 13. Apostle Paul varunyora mashoko. Come on. He was in prison. Varunyora mashoko. Paul anoti, yes, ndiri mutirongo zvangu. Come on. But I can do all things through Christ who strengthens me. Anoti, ndinoita zvose zvandinoita kubudikidza naiye anondipa simba. Na Kristu anondibheka, na Kristu ari kurutivi rwangu. Ndinoita zvese zvandingashuvira kuita kubudikidza na Kristu anondipa simba. Who is backing you? Who is backing you? Come on church. Kana ukabhekwa nedenga, unoita zvose kubudikidza na iye anokupa simba. Rega nditaure ndakamira pano, Mwari ngaakusapote, Mwari ngaakutsigire, Mwari ngaakupe power, Mwari ngaakusimbise. Faith yako ngaisimbe. Faith yako ngaisimbe. Why? Unoita zvose kubudikidza na Kristu anokupa simba. So Paul ari kunyorera church. Anoti kani, I can do all things through Christ. Through Christ. Through Christ.
anointing arive kuma anointing oil, simba redu arive kumicheka yatingasungira, simba redu arive kune zimwe zvinhu, simba redu rinobva kuna Kristu Jesu. Tinopiwa power from above, tinopiwa simba from above. Ndichiparidza kudai mangwana nani, piwa simba nedenga, simbiswa nedenga, simbiswa nedenga. Mwari ngakutsigire pane zviri kuitika mulife yako. Pandauya nemessage, you are not alone. God is backing you. God is with you. Mwari vari kusimbisa iye zvino. Uri kurwara pauri ipapo, pachiporeswa nezita raJesu, because tinosupportwa nedenga, tinosupportwa nedenga. Uye Mwari wedu havasi limited. Mwari wedu havatomboda kuti vatsvage mari yebhasi kuuya kumba kwako. Is right there in your house. Our God is omnipresent. Is right there wherever you are right now. Uwepo wa Mwari uri mumba imomo, muwaniri mumauri, muturu muzimauri, mufull house mauri, pawakagara ipapo, mumota mauri. The power of the living God is there. Mwari ngakusimbise uri ipapo, ngakusimbise uri ipapo. Come on. Yakapera nguva yekutsvaga masolutions kuvanhu. Yakwana nguva yekuti Baba ndisimbisei. Ndiri kudeclare nyasha dzaMwari, ndiri kudeclare ruoko rwaMwari ngari kubata iye zvino. Tarisa mamiriro atakaita, hapasina mufundisi anogona kuturika maoko, but ndinofara tina iye anotipa simba from uri high. Uri ipapo anokubata, pari kurwadza ipapo ngaatokuporesa iye zvino, nekuti Mwari is right there. Po anoti tinoita zvose kubudikidza naiye anotipa simba. You are a child of God. Wakavakwa pana Kristu. Hauna kuvakirwa pavanhu, hauna kuvakirwa pajecha, wakavakirwa padombo. Saka mhepo kunyange dzikafamba ucharamba wakamira, mhepo dzikauya ucharamba wakamira, because wakavakwa pafoundation inonzi Kristu, wakavakwa padombo rinonzi Kristu. Ndakuda kunamata iye zvino. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka, Mwari wekudenga akuchengetere. Ndakunamata Baba nezita raJesu weNazareta. Ndio kereke yavakafira, kereke yavakatenga neropa, mukaivakira paruware. Hapana mhepo dzinogona kuisheka, hapana zvirwere zvinotisheka, hapana nzara inotisheka, hapana drought inotisheka, hapana wars. Nezita raJesu ingatisheka. Takavakwa padombo, vaitire zvakanaka. Marriages avo in such a time as this ngavakirwe padombo. Takatenda kwamuri Mwari, vaitire zvinoshamisa. Kubwinya kwesimba raMwari kurambe kuchionekwa. Yevo Mwari wekudenga, tiri vakundi, tiri vakundi, tiri vakundi, tiri vakundi. Zvisipo ngazvivepo. Nezita raJesu vari kuchema ngavanyaradzwe, vakaneta ngavasimbiswe, vanorwara ngavaporeswe iye zvino. In Jesus mighty name. Ravasika manolobosa yandara vakuya mahai. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Mabasa avo ngachengetwe, nekuti vakatenda kudombo, vakatenda kuna Kristu. Faith yao yakavakwa pana Kristu. Ndakutendai in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Be blessed. Until we meet again. God bless you so much. In Jesus' name.